Yo mdara. Unere musoko mbona wandinda kadhakwa ini nemdara. Upi musoko ndona wandinda kadhakwa ini. Sikaisi kuti bhula zvikuti sadzoita kuti damari yangu. Wotanga ndakaya kunashi ndichikumbira wamura njozo kumbira kunashi. Mdara, ini ndipe imari. Ndishande kunashi mdara. Ndikudzokorodzere papa. Ndizvependi mdara. Anditomboziya makola code kuti ndinomiswa sei pendi mdara. Kundisendera mari ndisiyane newe. Geto yuti rakatsamwa. Geto yuti tiri kudya magaka baba. Hanzi inini handishande kuNash TV ende handigoni kumixa pendi. Kana formula yekumixa pendi baba handitoiziva. Chake chiro charinogona chite geto yutika kunyora mangoma nekuimba zvinyadzi hapana. Saka kana mandishedza kuti ndiwe kumangoma ndipei mari yangu ndokurovera mangoma. Ko zvambotangira kupiko? Tazongoona Ndunge Youth aenda kuFacebook baba. Anotaura kuti iye akaedza kuricha vakomana akaenda kuofisi yeNash TV achida kuti anopiwa payment yake. Zvisine hazvo akabva asangana na PA waTina Shemtaris. Ndiye akamuvimbisa kuti amaya kuona chimukomana tichakusendera irichi tokusendera mari yako paEco Cash ida pa10. Mari ndase mari inouya waiziva. Mari iyi utaurwa ikai imari yekuti mukomana akashedzwa kwenza perform kualbum launch kwa Nisha T. So album launch irakatika musi 13 September 2025. Pato nemwedzi ka Geto rakangorindira mari kuti mari ichauya. Obviously vai trust makuruwani kuti makuruwani achaita action, but it seems as if maybe nyaya aina since makuruwani anenge ana PA nyaya inoita se inosvika kuna makuruwani. Zvazoita kuti Ndunge Youth aende ku Facebook page achiti aiwa ndorega platform rekuti ndikaisawo chichemo changu obviously vanhu vachatega vamutarisi nyaya ichasvika munzeve dzavo. But nyaya yasvika munzeve dzamutarisi, mukomana anyora paFacebook achikumbira mari yake. Nyaya ndobva yasvika munzeve dzaTina Shemtaris, ndobva ava neFacebook page yake, ndobva anyora kuti inzwa kamupanamika method yawakushandisa kana wanga wapera iwewe yekusimuka nayo handizvo. Urikuona asiri izvo zvaunoita mupana wangu. Wada kutongospoilawo zita rangu rakatozvinakirwa. Of course mahaters angu akatokunzwa kushaura izvozvo anotopembera kuti chibaba ichi kubira maGeto Youth. Obva afara toti yena ro let's attack maJapanese. Obva ataka vakawanda, but usadaro mupana wangu uri kuziva azi iwewe manje ukuona dhiri rakaita ndiro takatokunzwira tsitsi wakatouya kuzokumbira kutopa poster kuti tikuise paposter waizi. Ndunge akandisendera messages about for achitaura kuya kushow. Then inini Ndunge ndomuziva kuti Ndunge anotsvakisa mafans. Uye baba ine nyaya yekuti Ndunge akambinga akaita kunge aitukwa nevanhu nyaya yeimba. Saka ndobva ndatoti kuna Ndunge iwe chiuya muperformance yamakarekoda nareima iyoyo. Sikaisi kuti bhula zvikuti sadzoita kuti damari yangu. Wotanga ndakaya kuNash ndichikumbira wamura njozo kumbira kuNash. Ndara, ini ndipe imari. Hanzi ndakatokunzwira tsitsi ndomuda kuisa paposter. Ndasingatombode futi kuti uendese uende paposter pacho because the last time ndakakushedza kushow wakauya wakadhakwa. Uona izvo zvazoita mayo kuti Ndunge Youth aiwa acharge baba. Aiwa mukomana haana panzi iwe unondiudza kuti ndakadhakwa kupi kwewo mdareyo. Ndosaka mazoona video iri akutaura kuti ini handizomixa pendi. Handimixe pendi inini. Chimboona video iri kwaNdunge Youth achiudza mudhara Tina Shemtaris after audzwa kunzi mupana wakauya wakadhakiwa iwe kushow ndasingatombokude futi papost waizi and I don't owe you anything. Nyachena iri hot indobatisiswa. Yo mdara. Unere musoko mbona wandinda kadhakwa ini nemdara. Upi musoko ndona wandinda kadhakwa ini. Ndotera series nemdara. Makatouya imimi muzo. Uchikumbira mupana zvakanaka ndikatokupai kuti tore mupana. Mundizi mupana saka pachanitsa pachiya. Sikaisi kuti bhula zvikuti sadzoita kuti damari yangu. Wotanga ndakaya kuNash ndichikumbira wamura njozo kumbira kuNash. Ndara, ini ndipe imari. PA wenyu ndakauya imimi. Mukandipa namba dza PA wenyu imimi. Mukati PA wenyu akatanzi muri busy mari tosenda mangwana. Ndibva ndadzoka futi mari mosenda mangwana. Svika izvozvi makusadaira makozi makusadi maku inopindira comment section ndara sadaro ndara chikunitsa chi kongosenda mari unisendera mari yangu wakanyarara chichikunitsa ina ashande kuna chimdara usandibhule ngori ublawayo
inini handishandi kunashi mudhara ndigadzire pendi inini taranzwa handite zvependi ndikazoimba mudhara ndipe mari yangu chete papo zvatopera kuti zvokudanzozoti chichi iwe ndandaona wakawanda ndakamira saka pamaiti ndizoya kubasa kwenyu Monday mairera nyadzei saka maindisendera mapurogiramu ekuimba maiti ndenchimba kuti usadaro mudhara chingoni pamari wakanyarara chete ndingoni pamari mukangondisendera mari handizozomboya panapa ndimenshina kana zita rekuti Nash TV azodi chingoni pamari makanyarara zvokutanzi azodi chikunetse ngoni pamari indamuchara kubhula vanhu matist akawanda izvanga ichema nemba ndainga achikutya kukunangai aizo manje iso hatizoitwa izvo mudhara ndipe mari mudhara chete zvape iwe chingoni pamari ndipe mari yangu chete ini yandakashandira mondipa mari yangu handishande kunashi mudhara inini I don't owe you anything uzwa ivi ndimutondiowa saka ndipe mari yangu mudhara aizva zvinyi zvamakutaura kuzodi chichi kuunetsai kubaya pakanzi ekokeshisendi mundisendera mari sezvo makataura muchasendi mudhara mbomira mudhara handishande kunashi mudhara handikudzokorodzere papa ndite zvependi mudhara handitomboziva makola code kuti inomiswa sei pendi mudhara kundisendera mari ndisiyane newe ina ndisitaura nezvenyu ndati ndipei mari chichi kunetsa pakungoti takusendera mari mudhara ndidzikamire mudhara musamambono ndakadhakwa akandisendera mamessages about achitaura kuya kushoko then inini ndunge ndomuziva kuti ndunge anondiramusa mafans uye mbaba ine nyaya yekuti ndunge akambinga akaita kunga ichekwa nevanhu nenyaya reima saka ndobva ndatoti kuna ndunge iwo chiuya muperformance yamakarekoda nareima iyoyo but unfortunately ishu yakangoitika nekuti ndunge was not on the line up kune munhu wese akazviona saka asiri paline up mari yanga yakufana kubva kwandiri not kuna chikuti so ndakazoudza PA wangu ndobva ati how much should I give Ndunge ndobva ndati aiwa mupe $500 because Ndunge akaimba one song hauna keneni and then ndobva azoimba yake so that's the two songs ndobva ndakuti ndokupa $500 saka ndoda kuti kuna Ndunge asi zvaakuzotaura ngezvekuti ari kubhuliwa aiwa handizvo it's not true ndongoti kuna Ndunge I'm really sorry utori nechichemo chakanyatsa kungoti Ndunge azokuitawo hasha vamitsa hasha hachitaure because haateta kutotenderera chikwadi chikwadi chekuti Ndunge akatadzirwa but Ndunge ndoda kukumbira ruregerero nomwoyo wese undiregerero mufana wangu ndiri munhu anonakirwa nemusic yake kune vanhu vanondifolowa nozo ndakatomboposta kasingaperi ndichisimbisa Ndunge ndakaposta papersonal page yangu so I'm very sorry Ndunge you were supposed to come up ulizotaura nini but then kana munhu wakumbuka anokurudzirwe zvekuita ende chimwe chinhu chakaenda kunoitisa hasha ndechekuti ndakabva ndato chimwe chinhu chakaitisa hasha ndechekuti ndakabva ndati kuna Ndunge takabva tapisa song yekuti hauna kene maiwezi pachannel park of which then tasikabva ndakabisa manyumbani wangu ndakutokutumira mari izvozvo 500 ndaifana kutumira ndokutumira izvozvo songs dzawakaimba but wakasimbisa wakanjambisa geto ende zvaizvi ndine urongoni kutambudzwa kwawaita unosvika wakutonozodokayakairi uchinzi ndokutumira iko keshi but anomudza PA wangu izvozvo zvanomudza kuti ndiri kulongwe kukenya anomudza kuti haana chaakakupa and so you have got every right to buda musoro sorry Anyway, this is Nyaya Dzisina Basa. Kana ungosori wa subscribe ndokumbira kubayo pakanzi subscribe apo waize over click the notification icon so that whenever I upload a new video you'll be the first one to watch. My name is Slick Nelikwan here on Slick Media TV. Nyaya Dzisina Basa. Kozaza.